mubvunze vana imimi baba muripo ndizvo aiwaka hakusi kwokuti mungatadza kuzvautaura kuti ava ndovane urongwa hwacho maingodaira muchitoti pamwe kuti bvunzai vavako imimi ndimi munotonongedzwa sababa ndozvandiri kutaura kuti bvunzai ava vanoziva changu kuperekedza yamukachenjera hakusi kuchenjera ndikutaura zvipo hakusi kuchenjera usati kubvunza kana makombe mai nacho here razhizha kai kana kuti mai ane mombe dzedu kana tisina dambudziko mumaziso ngatibvise magara matambudziko tuone zvizuri kana kuti kwanzikaderikana mishona musadaro ndoona mishana ndozama une mai apana mabato imi ndimani mapane ava makamira seya mukoma wangu makashedza kunhu mukasamuna andobvunza tirakupindirana murume mukasamuna kuno here kana kuti togona kugarisai mai muchinozvipedzani zvikunetsa ruma hazvisiri zveidanza kuti ifemiri tokubvunzai inini ndiri mukati muvanhuhandizivi kaende kusero imi vasiyei mai ava muzivana unopedza zvese garai ipapo takuti mupedze nyaya ino varume hamukuiziva imi garai ndindikugarisai mauterana kunze tiudzei ndimuziva nyaya iri papo sari munonzani chunyi mauya kuti anhu andozvipedza ininiamweseyaiandavapura magirasi masvinga ndani vaeshe vanhu vakugezerai ipo pana ndakuona mambo maziso ndikapfeka magirasi singavaoni mutati aiatipewe maredara chitiudzai panyaya yarume yamukuiziva yaita kuti ana dzenu ashedzwa pamusoro ichandama ini ndiri kuzama kutsanangura apa ndisoda nyaya yekutsanangura ndati yacho yamavinga mukuiziva honga kwete tochitangira mozotsanangura ndozokupai mukana kutsanangura kandoona kunyimai titaure idini ya ini shoti ndangoti ini hongu kana ndizonetse ndozvamutotaura kuziva kana kusaziva kozi zvinhu zvinganzi zvatongoti tizoti kuenderana kozi togona kuti igare papapasha hamuzvizivi isimgaibvaendamototenga toitozoona time munenge mati tikaenda nozvipedza but nyatime musingaizivi tigara zvenyu kuseru kozi kana musiri kuziva nyacho tobatsirika sei sabu tudzeka chiri kuti tipeka tiratidze tichiona kachinjani ndofunga ndakamusana kudziva mukomana tinini bhura unorwadza pesaka pamusonditora nemotika chifamba uye zvinezvi kuti ndisipoko hazvisi amuchagona amuchakwanisa iwewe enda unoona atete wako mudi enda unotora chinhu saka pavakachiisa iwe unopaziva kachii pavakachiisa moni nyangu monedza atete asonyime ndikarambira ndari panavo last time taitota muporofita ndeyabvise tete nyakasa chinhu yakatakatomira nomuporofita kuti itai zvakazvaka under instruction zvese zviri kunovawo pakanaka mapedza sabugumba tidze ndikudini kati mai anacho here mai nemombe dzedu isi tiri kunzira kaisi isi toperekedza ava vapi teta ava musinei nava ava handi ndakaita kuti zizoti mamaisa chinhu hatingavati watiudza kuti ende kuvaiswa chinhuamutora futi muye nacho ndimakaisisa chinhu hamusi ndimi ndiani iva vanhu vakachita chinhu ndikusatamira pfungwa dzedu aiwa kutamira pfungwa dzedu ndikutora zvandoziva matenda andiripo
muchiisa mamuri pamuchiisa chini handi mamuri pamuchiisa chinhu here chikaiswa tiripo sati kunza ndiko chiri kupi kwatiratidzeka chinotora because vapi ivava vatenda vachiva because ina ndiko ndinoenda kutora chinhu munamato wavo ava nalipamisi ivo vega ndovandotora munamato wavo kana vatiti vaperekedza kativaperekedza toona kumusamuka ndinoine chinhu imi mukati kudara kuti aiva ina zvigore zvo handikatoina hapana mukati muchaya nacho obvious kuti inini handinokunza kana asina kaine chimwananga vagadzira mapepa munotora neikuvozokuona munhu adoza kuti awo ndoenda kutora chinhu chamakavaisisa ndindakavaisisa ini handisikuanakuvaisa chinhu icho profiti wavo ndeakavaisisa tapedza kuite kuti inini nyore mambetu aenda chazviona zvisingaite chazviona zvinooneka kwandiri inini sakunani ifamiri kai yakaita zvike andikutonzi nava ndakakutumai dendai vachigumbura nguruudzimwechete mati hamusi munhu mumwe chete kamuri family imi ndimuchaenda kunza family imimi muri limi apa mamashedza vaya ndi mashedza wechikoro akusasa nyara imimi aiwa kandidakumanidzira inini adi handisina kuita ndozvamakuda kuti ndakaita kwete handina kuita izvozvo taura kwakanaka chii chakanaka judgment yaruwa pana chamutaura judgment yapirwa asi imi vakarisa nevana venyu vese nogara pasi pakubhadhara ndinogara navo vandagara navo soro yenyaya ndokuti iye ndianenge uyu mbenyaya yake ina handina nyaya ina nyaya inini handisi famiri famiri inopinda muno totongwa tese tiripo kwete kuisa inini kwete makonze pamuri kurasika padigidigi imi makawirirwa nomwana wenyu kambi kuti nda kugadzira aiwa mumashure mautaura ndimi makawirirwa imi makazenda kutora atete wenya kuti mufambi handiti ndimi yanabashoka zvatakashandira zvakapera handitomunzwa zvatakashandira zvatakashandira zvakanaka zvakapera ava nomuprofiti wavo wakashandira tozwawo vanhu zvimwe tisingazvinzi zvichitoo zvataitiprofiti wedu isi pana paana kuya rakataura kuti ava ndakavashandira munaaorindokumbirawo zvanzi namambo mombe mbiri kana musina kuenda chii saka imi kana mudarobhadhira mombe mbiri ene motora chii aiwa muzachishangu inini zvangu ndakaprofitira zvakapera handiti ava zvavakaprofita nomuprofiti wavo otherwise reteta witness kwavari pamuprofiti wavo kwete kuti inopiwa guta pano zvinhu zvavavo aiwachangamiro wapedza aiwachangamiro wapedza hazviite because ini simukirei papo aya dzokorai garai naembera wani ndokuti chi naombera mai muswe wako munonamata aiwa ndinonamata